Handizo. Koiwe chinokutadzisa kuvata muimba yavakavaka yakanaka uchinovata muchizumbu chii? Ishuwa ndo zviri kuitika. Ishuwa. Sekuru ishuwa. Ichobadi. Climax MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Climax MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Climax MTV tinodzifamira. Kazwai wahwere Muroi wazukuru munoti makadiko sekuru muchiuchira maoko kani aiwa chipwere chimwe chete chakapanga mara chigombipo madzimbeo mashomanani pari kudiwa mvura yekunwa. Wozvinwa ndimika mandidana wa mukati mesuwo renyu naye wanangu. Ndizve. Dairisai kani uyai apa. Ndoda kutaura nevanotaura. Zimumumowe apa ndogara ndagara nemi. Uyai mugare padhuze nditaure nemi. Zvino mandidana mukati menhare yenyu ino nekuda kwamadzidzo nematambudziko andiro. Muri kutungamira here. Saka zvino mikono iripi zvapaine haranga yoga. Asi nzanga inonotungamirirwa neharanga. Vana baba vepano uyai apa mugare apa. Wahwere ina handiti matare manomwe kana ndichitegaidza wamwe monyarara. Mosangana nemabvunzo angu muchipingura handizo. Saka ndauya pano. Ina handina kuuya munzanga yenyu nemarwise bodo. Handizo. Kana ndauya kunoyananisa. Kwete kunorwisa vanhu. Kana maiziva kuti nhambwe dzenyu dzinotongwa nedemo, manga mashaya matemo here mumusha umu? Munawo handizo. Mungadai makatongana matemo kare. Kudana tateguru kuti muone kuyananiswa. Matara afambire mberi zvakadini? Remutupo wehomwe ndimukanya. Munonzwa ndoreva? Ndewe makomo wano. Handiro. Ko zvino iro remushawo munodupo raro ndichiko tigotekaidzana nekuomberana. Mushungu. Aize. Zvino aiwa ndatsika mumusha naye gushungu asi handina kufadzwa nekutsika mumusha wako mutema musviba wakadai. Watsikisa homwe yangu pamatsvina. Nekuti musha wako mutema. Unonzwa ndoreva? Musha zvauri mutema musha wakasvibiswa nevakuru nevadiki. Zvimwe zvipwere zvabata matakanana zvikasvibisa nzanga. Vamwe vakuru vakabata matakanana vakasvibisa nzanga. Nhamo nemadzudzu ranhasi hazvichapera mukati memwere. Munonzwa ndoreva? Zvino ranhasi muranda nyangotadza sei haatongerwi makasipo. Pane vane mhaka nematambudziko ari kunyuka pano. Rimwe ndere musidzanwa wakuru wakaparara makare kare vakasiyawo mabope mukati menzanga dzino. Vamwe ndo vari kurarama nhasi varipo vasiyawo matambudziko zvakare.
Zvino pakati penyu mose randasema ndere arowa kakawesa muhomwe zvikwari zveusiku. Harisi kuungana pamwe chete sebandiko romusha wegushungu. Munonzwa ndoreva? Saka nchiti warowa kakawesa muhomwe zvikwari zveusiku hapana chiri kufamba. Mukati memusha uno remawambo ndawana ropa. Kuparadzwa kweropa. Munonzwa ndoreva? Mune hondo yeropa muno wakafa muno vari vatorwa. Ndo nhambo yekutanga. Nhambo yepiri ndabata makona zvorunyanga zvirimo mukati memusha uno. Kana mukafamba kumachinda emadhuruwa vanokureverai kuti mukati menzanga ino mune vakabata makona, mune vane zverunyanga zvinotunga vanhu vachiparara. Muri kuzwa ndoreva? Iye zvino ndichiri kureva ndichiti mune vanotunga vanhu nekuti dai ndamuringa pamberi pousu hwangu zvinoda kumutondeka kuti iwe uya ugare pedyo neni pano timbokurukura. Handizo? Iye zvino mune vaakutaika njere, mune vana wapwere vaakuenda kumadzimba vachidzorwa, vamwe vane mazino akabuda panze kune dzimwe misha vachichata, wenyu vakachinda-chinda vachishaya misha. Murunzwa ndoreva? Nhasi uno wanangu ndabata madzodzo, ndabata matambudziko, ndabata gona rekutanga riri gona nyanga, asi iri rakapfekwa nezvina. Ndabata mabvudzi ewapwere wese wemukati memusha ari pagona rimwe chete iroro. Mukafamba kwamunofamba munoreverwa muchinzi, mazita enyu akawerengwa imi. Muri kunzwa ndoreva? Mukafamba kwamunofamba munonzi mazita enyu akanembwa pasi. Asi kunembwa kwemazita regai ndikureverei kubva kuwadiki nevamwe vari kumarinda. Gona iri mabvudzi ari ipapo. Kana zvangu zvauya wanangu ndichakupangidzai gona racho. Ndakupangidzai gona racho. Mumwe nemumwe ugotora bvudzi rake ipapo kuti nderangu iri, ndere pachemberi. Naiye zvino zvichangamira riri pano umwe airi pamhaka. Chikonzero nevamwe watorwa vasina mhaka. Makona ya gona iri rakachengetawo mabvudzi awo. Muri kuzwa ndoreva? Zvino nokuda kwaizvozvo nemabvudzi ari mukati menzvimbo akatorwa, rikanga radaro nhasi rinofuma uri mubobobo. Mobobo ahenyuzvi kana wakuboba varandakadzi, varandarume misana inenge yafa. Muri kuzwa ndoreva? Rinotanga rauraya mikono yenyu misana kuti rione mukana wekupinda. Varandakadzi vari kuvata vari vana mai nini wose murume nemukadzi. Aiwa randiri kukureverai vanangu imi ndimi warandasikana kana risiriro moti bodo. Manzwa wanangu nekuitwa maponyoponyo. Nehondo dzamusina kubata imi. Vakabata varipo havo vakadendemara. Nhasi uno kana kwanzi rakuda kuti richishandwa, vana mose imi mukadana kuti nhaiwe chiswederawo mudyo tigoita rimwe chete, ndo panorongwa marwendo wanangu ekukwira muchovha kuenda Salisbury. Kunozimbweiko unobvundukeiko chatikwatara kana usina chavakaturika. Mwanangu, imi wakwere mose zvamagara pano ndiani vandapa matsimba eho kuti anwe kana vandabatisa mudonzo? Saka iwe ukahwanda nechinamato mwanangu kuita seunonzi wanzi uyo upfeke ngundu, kusangana nemazwi ndichireva newe saizvozvi hakungoresi remadhuruwa. Handizvo? Iye akati vanhu vanoenda kumadhuruwa wasina kupedza remusha wawo ndiani? Ungadya here manyoporo usina kushamba manja? Unotanga wadya here wozoshamba manja wapedza? Zvino hauendi kumachinda ezvichena unonyepera kutenderera nevamwe tsananguro dzichikubata ikoko.
uchitenda kuti hongu tsanangudzo dziripo ndidzodzi. Handisi kushora machinda emadhuruwa asi pahondo yakadai hawaikunde. Wanotidzokera mukati menzanga yako unogadzirisa. Kana vagadzirisa uye wamuchena, kumachinda emadhuruwa vanoda vachena. Ndiri kupaomba nhema here. Zvinora nhasi vanangu. Yareva danhiko rekutanga remaponyoponyo ari kuitwa. Vana vachiponyorwa. Vana ava vari kuwana mabasa. Apinda pano zino ramangwana abuda. Apinda pano ramangwana abuda. Kushandira nzungu vanangu. Hakuna chinouya mumanja. Maneta nokuhamba kumachinda emadhuruwa. Moenda kumadzitateguru zambuko hapana. Iye anoita remukangura dako. Nokuti anoita remukota-kota rekufuratidza machiremba. Mungatorasa makwati vanangu muchipa machiremba achiti ndichauya hauye. Muri kunzwa vanangu? Aiwa matare anonakidza kuita. Kana vachikuitirai matare muchirovera manja, hande pakunotakanura hoko yakaiswa iyi. Iye anenge afuratira aka oita rekuti aiwa haadi kuti pagoita machiremba anotekaidza. Zvinora nhasi uno wakwere. Ini ndiri kuti kana mwana akabira kuenda mhiri kuchando, muri kunzwa ndoreva? Kana mumusha uine ngozi haisviki here kuchando? Ko kana chiri chigondwa chinoponyora vana hachiponyora ari South Africa here? Saka ini kana ndiri ikoko choponyora ari ikoko, ndinodirei kuzombofamba kuuya kuno ndinochibatira kwachiri kuita basa ikoko? Muri kunzwa ndoreva? Ina handiri munhu akanaka vanangu. Ndinoparadza kunyangwe yeye anoita achipika mhiko achiti aiwa iye anoziva anogona. Azviroya hapana amuroya. Handizvo? Ndinavo vatana vakukutu vakaomesa moyo. Anoziva kuti kune vatorwa vakafa. Anoziva kuti kune mhepo dzinobuda mukati memusha dzichireva. Kana aenda kumachinda emadhuruwa ozviita akachena, opuhwa nhoroondo ikoko, osumudza manja achitenda, asvika kunoti aiwa ramakandiitira ndire mukangura dako handina kurinzwisisa. Anoita manatsamukanwa kana ari pamatare. Dei ari pano ndambomuswededzawo mujo ndareva naye. Munonzwa ndoreva? Ndaizokurukurawo naye. Imi monzwawo matama ake achitaura neni. Ndinodzikasira mapapu vanangu. Homwe yandakagara ndakaigara iri mugwaro retatu ichari kuyaruka. Iri homwe yechina kuigara. Munonzwa ndoreva? Pandakafira hapana akapaona, handina kuvigwa. Ko zvino kana ndadaro ndikagotadza revapenyu vari kutekaidza makona emavhudzaya, vari kutekaidza makona aya anotora mazita evanhu achiverengedza pfungwa dziri musoro mevanhu. Zvino kana woda kuvati pano vanochinyinda nemachinda engetani kuti aiwa tinodana wengetani. Muri kunzwa ndureva? Tinodana wengetani wosvika pedyo. Ngetani mwanangu hadzisunge chikwambo. Dai vaigona vengetani kusunga zvikwambo dai musina moso. Chimwe nechimwe chine chikuriri chacho. Haisi hondo kuti iwe mujena ndebvu ramarimwe zuro waifamba uchida kuti usahwirikwe mabhasikoro nevanhu vanofamba. Hakuna murume aifamba asina gona munyama make. Zvino kana rakunzika rashata, ngatichiisai zvakare musoro pamwe chete kubvisa rashata iri. Tombosiya kuvapa mhaka kuti makaromberei, nokuti vairomba vanhu ava. Handizvo? Vachiti daire kwedu raita vana imi zvakare muchichonzi murarame. Asi rine parinoneta, rotanga kufurira mudanga maro. Aya makona akufurira mumatanga mawo aya. Muri kunzwa ndoreva? Ukabatwa nekuti une uvhimu ukasaugadzirisa, unotanga kuba nyati dzevanhu mumisha umu. Mugoshaya kuziva kuti mwana ari kuba nyati dzevanhu chii. Iri nhau imwe chete kuti pane nouhomba rume rekuti agozonovhima makwati nemhuka musango, anotangira mumatanga.
Zvineiri rakunyopora wapwere. Rakudya wapwere vari mukati memusha. Ukaona vanhu vanomwe vachifamba vachibata iwe uri woga, zvibvunze. Rega kungoita nharo. Imbozvibvunzawo kuti koini ndinoti ndaendapo ndobatwa, ndoendapo ndobatwa. Chikonzero chiko? Dzimwe nguva kana uri munhu ane rudo, unorevera vamwe vose kuti aiwa ini ngandinake ngandicheni. Handizvo? Zvino zvakaipei kutora sanzu romunzwa rawaisirwa pamukowa nemunhu wodzosera pamukowa wake, robayawo mhuri yake, robayawo iye. Zvino kumachinda emadhuruwa munenge muchinzi hatidzori chakaipa nechakaipa, asi kurega chakaipa cheiitwa kwauriwe. Muri kunzwa ndikureva? Kana ndichireva kuti mavhudzi ose ari pagona rimwe chete, iroro gona iroro ndo rine zvese. Ndiro rusero ka? Ndiro mboboboka? Ndiyo nyoka ka? Nokuti zvese zviri ipapo ndiro nhende. Warigadzirirwa iwe nachiremba anogadzira makona aya mazviremba aya. Hazvirombwe zvinhu izvi mumakomo bodo. Wanotoenda kumachiremba. Zvino handisiri ni chiremba wacho here? Muri kuzwa randiri kureva here? Zvino iye zvino kana richinge ragadzirwa saizvozvo, unoripuhwa iwe. Woritaurirwa kuti unofanira kuitei naro. Nguva kana ichinge yapera, unozoriziviswa vanangu. Kuti aiva riya zvino harichakuzivisi nemuromo, rakukuzivisa nekupunyora vana venyu, rakukuzivisa nekubudisa vana mabasa, rakukuzivisa nekubvisa vana muvarume, rakukuzivisa nekuuraya mhuri. Ko zvinotarisanawo kaneni mukati mematare. Ndorevawo neweka. Kana usina raunoziva wosumudza manja kuti aiwa ina ndinana ndinodini? Ndokupa muteyo. Iwe newoyo monwa kapu imwe chete. Monwa kamuchikomi chimwe chete. Tigoona kuti anorasa njere ndiani. Muri kundinzwa naye wakwere? Zvino ndauya pamusha uno sekundisusukumidza kwamaita. Ini ndakandisinei vanangu nekuronga kana kurongerwa. Ina handiti uya atamire atizirei hapo. Munzwa ndoreva? Kana achinge amuruka achienda kwaari kuenda, gona rake kurisiya kana kusarisiya wakwere. Ini ndori dana riri kwarinenge riri ndobata basa. Handizvo? Ava vanonyinda nekuti kana gona rikanzi riripo anoti aiwa itai. Ukazoreva kuti muripo iye oti handina randinobudisa. Imi ndimi muri kuziva kuti ndiri kukukwazai. Saka ari kurwiswa nezvibhakera ndiye anovhika. Handizvo? Ndingavhika ini ndiri kukunda here? Zvino muri kukundwa vanangu renyu ndere kutovhika. Mukamubata chibhande, mukamubata chibhacha kumukukurudza, akaridza mhere, iye hurumende rinopindira. Muri kunzwa ndoreva? Harina mhaka nokuti iye mutadzi akaridza mhere, rehurumende rinoita sei? Iwe muridzisi womhere chinyararire. Handiti ndicho chamutsunye mutsunyere. Kana chiri chamutsunye mutsunye mwanangu atsunywa zvinorwadza ndiye ngaacheme. Saka iri riri pano ndiri kuti vanangu rongai mutswinyane. Iye wotswinyawo pasina mazuva uridzowo mhereka. Handizvo? Haana wapwerere. Handiti ane wapwere ane zviroora here? Koka kungomurutsa hondo iripo, waimurutsa iwe yoendawo pane mumwezve. Ndinotaura rekunyepa here? Saka iye zvino randiri kuda kukureverai vanangu, igukuti huru. Ndiri kubvisa hondo mukati memusha. Iri gona iri rotekaidzwa rombujikidzwa. Richinge rambujikidzwa wakwere,
basa roitwazve rotumwazve. Gona rako chachimbwa mupengo handizo. Chimbwa mupengo chinoziva here kuti awanditenzi chakungorumaka. Saka kashanduraika kuva kona yemunhu aite zvimbwa mupengo. Pano randiri kuita mwana vana vangu handina kuda kunongedza mazita evasipo. Vanoti takareva tisipi asi ndavari ngadai vari pano ndavanongedza. Varipo ataiwa isinoenda kumadhuruwa. Hatikwanisi kuenda panhambwe dzinenge dzichitekaidzwa. Asi kapano vanangu handina kuti uye mutendeuke kubandiko rangu handizo. Ndati musangane nemazwi. Mhepo dzinobuda mumhuri. Rungani mhepo dzichibuda dzichitaura rufu. Dzichiti muno ini ndakaparadzwa. Zvinodadisa here zvokubudwa nemhepo. Ndiani anoda kunzi uyu anotaura nengozu. Inotouya nekumbunyikidza wanangu. Ndiani anoda kunzi uyu ndakasikana haana imba. Anoda kunzi uyu mukono uimba afa ndiani. Zvinouya nekumbunyikidza. Zvichinge zvakurega otanga kuita nyadzi. Mhepo dziripo dzinotaura kunonziri ndere dambe riri kuitwa. Kuenga ndokutaura kwavanenge vachiita. Makandizonda handizo. Koiwe chinokutadzisa kuvata muimba yavakavaka yakanaka uchinovata muchizumbu chii? Ishuwa ndozviri kuitika. Ishuwa. Sekuru ishuwa. Ichokwadi. Musha unofanira kunakidza kuvata. Zvineve kana vakubuda munzanga iwo uchinorara pashe. Kana uchirara pano pakamanikidzika panze. Uri kuswinyiwa nei munzanga yako? Kana ndokurevera kuti hamusi kuvatika oramba. Muri kunzwa ndiri kureva? Hamusi kuvatika munzanga dzatinoona idzi. Vanhu votama munzanga huru vonorara munzanga duku. Vanenge vachida kutokwira mumuti. Zvinozoramba vanangu. Iri rakushukumidza rine mavhudzi vakafa nevapenyu iri. Zvino vakuona zvisiri izvo zuva nezuva. Muri kundinzwa? Haurari mwanangu nekutsunywa. Haurari uchizunguswa kuti kona iwe. Ndopa unobuda mukati menzanga uchinogara mune imwe nzanga. Iye zvino ranga rakuerengedza riri kuda rufu. Rakuda mutumbu. Asi zvino ndichapa mhiko muchatsvaga chingerengere changu mugondizivisa kuti nhaiwe tete guru ravakareva mazimwe zuro riya ndo rapo. Ndaona muchovha muchinda achitekaidza muchovha asi ndaona wamira nemaji kudai. Muri kurinzwa ndiri kureva pano? Iri muchazoripupura ramangwana. Pane ropa rimbishi rinodziya riri kuda kuti riitike. Asi ropa rinodziya ndere kuti hapana munhu acharwara. Kungokudubuka nemuchovha. Raida kuti riparadze rimwe rutivi asi ini ndaakuti ngarizvirove rizhambe sejongwe. Mweya yekumarinda yavanoti tiri kumutsa inomutswa nachiremba ka? Ko kana ichigona kumutswa nachiremba ini ndinoikoniwa sei nhaye vanangu? Ndati ngari zvirove ridini? Matsimba akare aya ndinovadawo zvakare vanangu. Ndiriwo mumadziwa uwo ndinopiswa Vondipa wakamvura yakati ndode kuwira. Ngandirege kupuhwa kahomwe yangu isapuhwe nemutakati. Nekuti unoti taibatira pano ka. Vanoti taibatira pano. Vanangu, randiri kukureverai pano ndore mazviro kwazvo. Kutambanudza hura hwatondondo. Rese ramunenge muchiita. Harifambi wanangu kuruka bhasikiti ratizirai. Uku riri kurukwa uku riri kurudunuka. Hanzi ari kuchema yeye ndiye ngaatsvage kuti anonyarara sei. Ivo vari kuchemedza
Kana iwe wachema anobata rushamhu otinyarara achirowa zvakare nerushamhu. Saka ndo kunyararidza vana here kuti unobata rushamhu uchitinyarara uchirowazve. Saka ini ndiri kuti naye vanangu, ini ndakuti uyo akabata rake roteerana naye. Uyezve handiri kuda kuti iri rigotora makore mana. Handizo paunoenda uchida kunosusudzira chimbwa mupengo chako ngachisetuke chigobatana newe. Muri kunzwana ndiri kureva pano? Oyo vakuru wenzanga vaende piko. Naiwe musharukwa uyu uri kunzwana ndiri kureva pano? Oyo kuchembera kwose kwanga usingaoni kunorombwa here naye mwanangu? Wanga usingadiwo kuromba seiko iwewo mwanangu usina kunge wakatora rinouraya vanhu? Asi kutemwa hako nyora dzekuchaya vanhu kakuti usadhererwa wakaita. Wakanga usingadi kudhererwa iwe mukono. Ndikati wakanga usingadi kudhererwa ukati ndoda kuchaya vanhu vanondiita risiri iro. Ndokuti aiwa muchawa ndinhadzirewo. Ndiri kurireva nderema rimwe zuro mwanangu, nhasi handina kuona radya kuti radya munhu asi wakariita. Zvino vamwe ndo vanoenda kunotora makona mwanangu ekuti watungamirire nyika. Umwe anotora makona ekuti atambudze vaakabereka. Vana vevakoma ndovodzungaira. Zvinonakira gudo kana riri patsoko. Zvinotombotorawo tsoko toisa pagudo. Zvino pano randiri kureva vana vangu rinosarikira pamwe chete pekuti imi munenge muchiti dai uyu anga ari pano. Kana akava pano vanangu pasina rushamhu haatekairi munzanga umu. Iye zvino vamwe vacho vari kutaura iye zvino kuti aiwa ramunotekaidza tekaidza aini wangu musha utsikwe. Kana mukada kuita zvamunoita ita ikoko vangu musha mudini vanenge vachifunga kuti kutsika pamusha pemunhu ndiko kubata gona. Ini kana ndiri pamusoro pemakomo vanangu ndinobvisa nenduwe yomukati ndoita basa rani vanhu vogutsika nazvo. Kana ndichinge ndadaro ndodzosera hondo kwainobva. Hondo inopedzwa nehondo vanangu. Ramadhuku machena iri munofa mukashaya nzvimbo yokudenga. Mukana wose wokunamatira kuti muende kumuzuru kudenga muri kuutora nekugadzirisa hondo idzi. Musawaona vachimhanya kucheche vana ava. Inhambwe yekuti vanenge vachitsanangurirwa nemachinda emadhuruwa kuti mukavega mukaneta mafa. Saka anoda kufa ndiani? Saka hamunetizve. Mukaneta madini? Chimbogadzirisai kahondo iyi mononamatira rekuenda kunowana rugaro. Hauzonyara here kana ukasangana iyo homwe ino yaitekaidza rebute iri. Weiwana iriyo iri kunzvimbo yausikasvike iwe. Nekuti nhambwe dzenyu dzese muri kupedza dziri dzekugadzirisa zviro. Hamuna zororo vanangu. Ukada kuwata mwana abata chingerengere naiwe mchemberi. Kuna kumira manake. Ndanga ndiri pabasa nabuda. Ndanga ndiri mumba tabuda. Muri kunzwa zve? Umwe ndo anoti iwe vanakomana varumeo anenge achizvibvunza achifamba. Ndo zviri kuita imwe mukono here muimba dzemukati zvandiri kuita izvi. Vanenge vakabatwa misana vana ava. Handizvo here? Kana uchida kuti munhu atize iwe unobata ari kudzingirira uyo odini uyo. Zvino hondo iyi inosvika obata mukono
oshaya simba kuti iwane maponyoponya. Zvinaye varanhasi vanangu ndora ndiri kutekaidza. Ndiri kuti ndichiri tekaidza imi ndimi mune zambuko imi. Ini ndiri kuti handinei nekuti uya hapo uya aripo. Ini ndinotora vanangu. Shanduko. Ndizozo. Mumazuva mashoma handizo. Ndichadzoka pano ndichibata maoko. Erufu. Ndichadzoka pano ndichibata manja paina mukono watsauka pano. Kana mhere ichinge yarira vanangu. Imi munochema nere pamusoro repasi makapfundira. Repa musoro ndona munoridza naro mhere handizo. Repasi riya rine chigodo chinobata pano garai naro nderenyu. Muchazofirwa nevadiwa wenyu. Awa wasi wadiwa awa. Hadzisi hama idzi. Panoungana vasere. Iyo kana uri wechipfumbamwe uyawo papi. Uzvinzwireka. Kana uine nharo kawoita nharo kauripo. Ungaita nharo uri kuseri kwechuru here. Ndiwo umbwende iwo. Vanoziziva kuti pakauya machinda aya emadhuruwa emachira machena vanosvika voita osana. Muri kuzwa andoreva? Hatirovani kumusana tichibhabhadzirana kwete. Rinofamba ngarifambe. Asi randakureva pano nderinoti imi ndimi muchandipa zano. Ini zano rangu nderekubata hondo dziri papi? Mushamuno. Dzemushamuno. Unoti jaya rakadai kuchinda. Ko vanoti kwamwa zvinodhaka. Ndiye gaire mukati menyika. Vamwe vari kumwa zvinodhaka zuva nezuva. Wachikanganisa njere. Ko uyo dzake dzakaiswepi? Gona. Ndikuzwa ndikureva pano. Inenge tichida kupa muenzaniso kuitira ramangwana. Mozosumukazve rimwe gore muchimusimudza mujahawi. Muchireva pandakareva napo pano. Kuti aiwa tateguru akanga ari pano. Takasununguka tikasvika panzvimbo iyi. Iye zvinotanga tine dambudziko puwa chipiri tatu ina. Hatichina tasara nerimwe chete. Kuzofa. Kuzwana. Ndinorwadziwa nemakwata munenge muchifamba muchipereka. Haisi nyore kuti munhu ashawe gumi remadhora aise mumbudu. Ukaona akuribudisa achipa wano painhambwe yekutambudzika. Zvino kana wapa chibatsirikawo gowa nekutenda ramangwana. Iri pamwe chete. Zvino zviri mumusha uno ndo zvandiri kuti aiwa ini ndobisazve. Ndobisaka. Ndoribisa vanangu. Ini ndasiyana naivava vanabhabhadzira ava matare. Indoda kuriita. Handidi kurireva. Handizo? Ndikareva ndikasiya ndikaenda. Ndayamura here. Waiona nyati yemunhu iri mugomba. Wodongorera wosiya irimo. Woita mazuva maviri uchitsvaga muridzi wayo. Wabatsira here? Budisa mugoronga mwanangu. Ugotsvaga muridzi wayo iye ichifura. Handiro here? Unotsvaga muridzi wenyati iye iri panze ichidini? Zvino ava vetsananguro vanoti tapedza. Wopa akare matsimba eho wotienda unonata. Paunenge uchishamba matsimba eho neiyo hondo inenge ndopainonwira mvura ipapo. Unokora hako mabwe ako murukoho mwanangu. Wosvika wopereka wazara pamusoro pemarata. Ndiwo munotemwa nawo nehondo idzodzo. Saka ndiri kuti vachinda vemadhuruwa nevasikana vemadhuruwa ngavaite mabasa awo. Kana pasvika pakachinyingika panoda zingizi dete.
Ukanga wasvika pano pakachinyingika tsvata zingizi ripinde papi. Ukaisa chivhindikiti kutora dapi kumatsanga uko. Rinokwana pamwena wakadai. Panoda zingizi wanangu. Zingizi ndini ka. Ukafuma mumba mako muine marara isi mhosva yemutsvairo. Imhosva yemukadzi wawakatora. Ini ndinomurudzwa nemi. Ndotsvaira akamushawo chena. Handizo? Ndinonzi mutsvairo wanangu. Iro randinoreva rinoti mutsvairo ndini tateguru. Iyi homwe zita rayo ndiManuere. Handiri munozva ndoreva? Ndati ndakagara pairi ndichire ichine makore manomwe. Enda unobvunza nevakuru nemadzichangamire anoiziva. Murunzwa ndoreva pano? Saka zvino ndati ndakupai chivanhu. Ndakutaurira ere chivanhu ndikati vanangu. Ina handimiriri asipo. Handifuriri wete ini. Handimiriri kuti muridzi wenyati hapo ndinoibudisa notsvaga muridzi wenyati. Iri kudanga kwangu anenge ati ndaiba ndezvake izvo. Kwakanditaurira kuti ndaiba ndinopingura ka ndina romwe. Ndonokupangidza kamugomba mandakaidini. Uya aenda Sosbury ngaadzoke gona rake risipo. Anodzoka risipo wanangu. Ini ndiri mutora zvakavigwa. Handinei nekuti waita romukangura dako nderako iro. Nokuti ravanoita rakare romukangura dako iro ndore kutora nyimu wodzisa. Wogara naye muntu wewe. Kuti handibatwi. Aita mugara ng'anga kauri. Ng'anga dzose dzinenge dzakagarwa idzi. Padzinoreva zvadzinoreva dzinenge dzakadini? Zotomupupurira kuti aiwa hana zvaanodini? Ukazoenda wega. Dzoenda dzotaiwa paya maida kuti tirireve sei. Kurireva sei kudiniko? Ngarirewe. Aenda kumachinda emadhuru wako achifunga kuti anopupurirwa ikoko. Asvika ikoko akanziwo akazha munhu wakabaya munhu nerunyanga iwe. Adzoka mumusha akati ndinonyeperwa. Asi ambodaira kuti hunde. Saka munhu iyeye akaparadzwa ngaadzipeka iye muridzi. Tomuona achipfauna. Ndopandoti paya munochema nere pamusoro nepasi makapfundira. Uya anenge aine mubvunzo azouya nemubvunzo ndinopingura vanangu. Ndomupingura. Handina zita remunhu randareva. Zvino iye anenge achiti anoti fikidi ngaataura anoti pwe ngaadini. Saka ini ndinoti pwe vanangu. Ini ndini ndinoti pwe pano. Vakuru venyika vareva. Vatukamiriri vakati aiwa bodo. Iwe mutsvaire mbosvika pamusha. Handizvo? Nekuti chakare chekupukutisa ichi chatadza. Umbounzwawo mutsvairo weZumbani handizvo? Ndikangadatsama wanangu ndichakumbira nzvimbo yenyu yese kuzichangamire. Kuti dombo ndipaiwo nzvimbo iyi. Ndimboti musha nemusha. Kutongwana changamire. Nekuti kune imwe misha iri kuimba nokuti aiwa hakuna anopindira munhu mushamani. Asi achitambudza vamwe.
matsoka ari kuradzwa kumakuva aya. Kana pachinge panzi mvura yaturuka muri kurima muvete imi. Zvenyu zvamunorima wanangu ndimusina kohwi. Munyu wepasi unotekaidzwa nemasvosvo chienda muminda mevanhu. Aiwa indinoti pasine mutakati vanangu. Zvino aiwa iri ndora ndareva. Mururu warume. Maoko. Zvandareva izvo. Iyo! Ya! Vakwere. Ndareva ndikati handiite iroro. Revanhu vanowimba nokuti musha wangu hautsikwe. Hakuna munhu asingade muchovha vanangu. Asingadewo michovha iyi zviguruguru ndiani? Asika kana vakutirire ichiti kwangu kwangu. Ko kwavo kwavo. Andina munhu wandareva. Vanangu ini ndindakareva nemachinde emadhuruwa kuti aiwa taukaga mutumba unorira. Handiwo vaikaka ndini. Kuti ndifambe nhambwe dzandiri kufamba ndichiyamura vakwera ava. Vana ava vaporeswe. Injere chete dzinongotambudzika iwe. Makavata. Muchironga nekufunga. Asa hakuna chinobuda ramangwana. Handi muri kunzwa? Mavhudzi aripo kare pachinyi? Saka anoenda unovheneka oti iri vhudzi ranhingi ranga richifungei madeko iyi. Uya arida kuenda kumakomba kunoenda mapere. Adzoke ikoko neharurwa. Anouya netsoka achifona pachingerengere kuti nditumirewo yekusvika ikoko. Saka zvino vanodikitira munodikitira rakadyiwa kare. Kudikitira rakadyiwa kare vanangu. Kuitwa miti yekugochesa nyama. Kana wapera mwanangu mutu unokandirwa uko. Iye oluma. Zvinoiwa pana rakaipa. Unosika pamoto. Ina ndiwenge munhu nokuti achembera. Vamwe vandiri kureva apa wapera apa. Dai ndichiwenga machembere uyo musharukwa ndatomubata kare. Asi ndichazomubata hangu. Handikubati nezvikuru mwanangu. Ndokubata nezviduku. Zvino ndoreva naye vakwere. Handidi kuti ndirambe ndichitambanudza urawani. Watondondo. Hangu mabasa atanga. Kana ndichinge ndati ini ndoda kufukurana negona ndofukurana nedi. Zvekuti iwe ugota hapana sumpunuro yekupindisa. Ndobudisa nemumadziro. Ndatikana uchiti wakarasa shumbunuro yepamukowa aiwa tategura wana basa nayo. Ndinotora nepamadziva. Gabu. Tateguruwe kwatapira kure nenamo muriyopera makatarisa muchiona. Zvinodinedza
Simuka wanyatsoimba chikoma. Muriyopera makatarisa muchiona. Hamuna here ngoma idzi dzivorire. Handidire ngoma pano. Auchangwa mawawe. Aiwa wanangu ndatimugoziva kuti muri yekwenyu iri kupera makadini. Kwa hivyo vanogorega vana vachipera sei. Vana vari kutorwa neruwangu handizo. Kana ruwangu ruchitora vana, ivo muridzi uripo. Aiwa ndo utakati ukuruka. Muroyi ngabve uko. Auyo mumusha muno tovhika. Muroyi wehama we siyana naye, muroyi wehama siyana naye. Wehama hakundike nyore. Anoziva mutupi wako, anoziva paunovata, anoziva pakarara baba wako, anoziva pakarara murume wako. Saka unomukunda sei? Panotoda mutsvairo wahwe. Wakwere ndoda mumwe chete ane rekubvunza remabvunzo agondipitaudza ndigomupingudza, nekuti ndaakuda kuenda pakaomarara handizve. Ndoenda hangu kapaya pakadini, pakachinyingika pakareva zingizi. Ini vana vangu handiri wekutaura koga kuti ndigopedza mashoko angu ndichitaura. Ini ndichiona rinotswinya wakwere. Muri kuzwa ndoreva? Mumwe nemumwe anenge achita kudai rekwangu ratambanudzwa handizo. Nhau raisi yemakwati mazhinji, nhau ndeyekugadzira remusha. Wakwere wosekerera handizo. Ukaona ravakaita iwe rakubata kumuroora, yeso nai vanangu rotaudza kumuroora. Ndariringa richitaudza kumuroora. Asi kana rakudaro rinoita sekunge nderomukangura dako kunge rokunyepa. Shuwa kugadzira statement. Iwo ndiwo anotaura chingerengere ichocho. Ini ndinotaiwa bodo. Hakuna anoda kupenga. Ndiani anoda kunzararuka? Ndiani anoti dai ndabatwa nemhepo? Yapera mhepo wabvarura patya wabuda masiriri, wapedza kugadziriswa wozotarisana nevanhu. Hakuna anoda kubatwa nechinyi. Kana yabata ndeyeba zviro kwazvo. Iwe kana vakaringa homwe yandiri kutaudza pano iharawa here. Mhepo inobata painodini. Vedzinza vanombotanga vasingazvitambiri, wozopedzisira wota iri ndiro tateguru. Yo! Yeah! Amai we! Aiwe chiremba wakaoma. Amai we! Vatakondwa wechembere. Amai we! Aiwe chiremba
Atagodwa wechembere. Amai we. Amai. Amai we. Amai. Amai we. Amai we. Aiwa mandipembedza. Ndiroro. Zvinopa nguva inosi. Vana vemukati memusha kwete varoora. Vana muchakumbira rusero. Rigouya pano. Makumbira rusero haikona kumamana. Munokumbira vakadzi venyu rusero ndere kumusha kwemukadzi. Kuti musachere gomba muchifusira rimwe ichinyi. Anozoti aiwa rusero rwangu rwakashanda. Ndoda kuti ndipepete nzungu. Maurutswa enzungu oenda. Kosara nzungu kwadzosvi. Saka zvino kana chinge ndawana tsero. Uyo wandanga ndichibvunzawo kuti anosuzumara kupi. Ndinoda dhishi handizo rakakura ka. Mondipawo nehupfu hwakakura. Haiwa ndekupinzai nzara vanangu munoisa ushoma. Kana muchinge maita saizvozvo motora mucheka wepano, handidi kushandisa mucheka wangu. Ndigodeketerawo nawo papi? Mune mutswere. Rusero ndo rudaye zvino. Dhishi ndo rudaye zvino. Wakwere wese pano motsika tsoka dzenyu paguruwa. Mouya netsoka dzenyu papi? Pedyo neni pano. Ndimbodetemba randoda kudetemba nokuti haiwa dzangu nhambwe dzapfuura. Handizo? Mutumbi udeko wakamirirwa kwakacherwa makuwa. Kune wakagudubura marinda. Chiita ere makasiko handizo? Moita ere makasiko ndikuita randwe. Manya nehupfu hwacho ngautouya kasikai. Ndanga njiti magarika. Dimi mnahoranda vana vangu. Ndanga njiti magarika. Vana vangu. Dimi mnahoranda vana vangu we. Ndanga njiti magarika. Vana vangu. Randa vana vangu we. Ndanga njiti magarika. Vana vangu. Dimi mnahoranda vana vangu we. Ndanga njiti magarika. Vana vangu. Dimi mnahoranda vana vangu we. Ndanga njiti magarika. Sara na ura vana vangu we. Ndanga njiti magarika. Vana vangu. Sara na ura vana vangu we. Ndanga njiti magarika. Vana vangu. Ndoma mhepo kaya kuda kuziva kuti chii chinoda kuitwa. Izati neinazo isi. Ndanga ndichiera kuti ndione kuti rinoringana ere. Rinoringana ere sekuru? Aiwa rakanaka. Rakanaka.
Sakarombogara areba. Mira zvaro ndoda vakwira ava. Uyo unogona kumuteka idzere naye mwanangu arikuvara. Kuti ndigomudzisawo nheketero pane rinenge richida kuitwa. Ndirege kumusiya ndiye wandatonangana naye. Ndatoona kuti ndine munhu wekutanga naye pano. Anogona kuuya. Kuti vapwenyu vazodini zvavo. Musasiye mugoto. Matipano nebekushungoka. Waira kushungwa ndereiko? Aiwa musarire. Ai barakwana mama. Kana revanga kwenda tinoda mukuru wavachika masika hivyo. Sasa ndiri mtinokora mtuya na. Komana ndobve kutotunurwa uye mutsike kumwise yako. Tsoka dzenyu dzandinondokora vanangu handiri kuda kudziroya. Ndoda kuti akakakwambira dzakondo osunungurwa handiso. Iyo varoorwa vacho ngavangotsikawo nekuti ndiwo vamwe vari kutekaidza vachibereka vana vakagadza. Vaunoda mwanangu. Musaite kukanda machetai zvakanaka. Ukarikanda akavakuita maurutso. Musauruteba. It's okay. Hai wakakugara kutauri wahwere. Yani ko umwechete anouya pedyo neni pano. Handidi vanhu vanenge vachizotaura romukangura dako ndakuda kuita nhekechero dzangu handizo. Iye pano pamusha pano mashaya kana chifukiro nhai mwanangu munondipa chipeturo chakadaro. Ndora munofuka here? Achiremeji. Adore blanket. Aya mwana kuzounza rako mwanangu iri. Riguruguru aiwa bodo. Kana kabe blanket. Ata ugodo. Ubatanidza mabona. Ayo, ndikuti ringe yakafara ndoda kuti rigogona kuita ndima yandinoda. Oya zounza mhepo yakawanda kudari ndiani? Remakumbirwa randoda kuita pano wanangu. Wapwere munotenderwa kuuya muchiimba henyu handizo. Musazvisunge. How's the blanket? Ngaboya ndikumbere. Sorry nobona. Hazi rinoita haro iri. Handiti kana mweya wakupinza mugwanza kumadhuru wako munoimba. Ko asingadi kupinda mugwanza ndiani? Ndipe banga rangu we, ndicheke rukweza aya kwana. Ndo mukuru wemusha sabhuku ari pano here. Watuma munhu wakamuningira sabhuku. Ndomuda pano angauye pano ndireve naye. Ndipe banga rangu we. Tetevai. Rukweza
rupeza nguva yakwana. Rupeza ndipe banga rangu we, rupeza yawote. Rupeza ndipe banga rangu we, nguva yakwana. Ndiye mkuru wemusha sabhuku wako ndiye akutuma kuti ugowawo chiringa zviri pano ndizvo kuitira ramangwana vanoreva risiriro handizvo. Saka ranhasi ndo randationa ndaisa mavhu epwere waringa fukura uringe. Handidi munhu anozotaura kuti aiwa marimwe zuro vakwere vakaisirwa zvomutundo kana rechina mavhu ega. Iwe sabhuku iwe neimwe nzvimbo ndiwe changamire uri ziso rero rakai naye mwanangu raunotengaidza ndipeze rako redikiro racho ndimbonaka iwe ndeko yacho waisepi wakangogadzira ndaza yoga kudai zvinodai mwanangu. Rupeza ndipe banga rangu we, rupeza yaona. Dijeke rukwesa, dijeke rukwesa, dijeke rukwesa. Wana venyu vasikana varipi? Vane vanasikana ere pano? Vavauye ndigopanga navo vana kwete varorwa. Wemi nayi wakwere varume venyu vari pano? Ndaifunga kuti imi mungadana varume venyu kuti wauye pano kuti wagokunyadzisai vaonere kukutukai naro ramangwana. Vanoshaudzwa vana ava vagoreverwa handizvo. Ndiri kudawo kuti vana ava vari pano vose ava vanasikana imi mega here kuedza kuda kusunungurawo wakwere kuti pandichatamba randichatamba here wakwere osununguka. Watabvira kure kure nenhamo muri yopera makatarisa muchiona. Ndiri kukumbira kuti vanasikana mose handizvo munouya mubata tsero iyi ndimbopepetawo matambudziko. Moti nhaiwe tsero taurai zvandiri kutaura. Iwe ndiwe unopepeta iwe. Marara uchiisa kusango. Mhepo uya ufufute. Utore marara murupenyu rwedu. Ndati nhasi uno mhepo iwe. Batsirana nerusero kuwaka musha wedu. Nhasi tari Gona. Nhasi tari pedza. Isu vana vegushungo. Kana muine dzimwe nhuna dzamuda kureva moreva handizvo upopotera. Tuka iyo mweya jina. Mweya kushandiswa yose iparari. Chikwambo neurombwa taurai. Uyu mukuru aripo ndiani ipo pano kusenzeswa vana venyu vana baba maperera kutaura here basi mapedza otaura here itai batai bedza wa machinda ekudarira mambo ari pano
Wewe sabu. Sumuka. Ziya yenye. Ibatire iko kutonza iri tishiri hunde kuda kuti zviende pasi. Ndani. Ndokupeta dare kana. Musikuda kupetera. Ururi dana iko nare kumboko. Yey! Wakwere? Sekuru. Munhu wose ari pano. Ariziro munhu wega chakoga musuwo wesadza. Chokwadi. Handizo? Ndizo. Iri rawira nemasabhuku. Rawira nevawi nevachinde zvivhiti. Chokwadi. Rina achangamire mukati. Chokwadi. Saka isu kana tichirita toritegaidza tiri kunze. Handizo? Ndizo. Tichiti ngarifambe karinake. Chokwadi. Ndakuda mutumba unorira ngoma asaona kumwa mavawe. Avira kumwa wawere ndoda ngoma pano. Aiwa iye kandiri kutoti wochiso chake chakaderera ngenyi. Wasereri sashi. Aiwa isati yauya. Ninde asati yauya mabao. Aenda kutorwa. Pano ndo pamusha pako mwanangu. Nanga yako iwe nhumba yako ndeipi? Aya ndoda yaunobikira. Saka zvinova kwere. Waita iwe pamusha pako ndo pari kuitirwa makona ese. Ndo pandoda kutekaidzira hondo. Wanangu! Ndaringa! Hondo yanda ndichareva. Kuti zvino ndo yanda kuti ndipendere kazuva rarereka handizo. Iyo nyama. Iyo homwe yangu waibikira zizere. Wakakurevera kuti tategura anosewa nemujonjo ndiani. Aiwa hapana rakaipa wanangu ndakuti ndione mapedze handizo. Takuita nonzi simuperemba yehoshwe. Chokwadi. Muruka yenyu vanasikana. Simuka yenyu. Muruka yenyu. Uya iwe mukuru. Mujinda wa musha mukuru ndobi. Iwe zibambo. Muruka uye kuno. Wamwachwari. Vamwe varipi? Wamwachwari. Wari kudzimba mauzi. Waripi. Vanga uye pano. Dai wotsvairwa. Wachairwe. Bata. Wachairwe. Ayo, bata zvakutora upfu mukati. Wachairwe. Handiti unogona kudeketera iwe. Taurira zvedziya dzenzara ako kuda kwena akabata. Hane chakaipa kana dai ini mnaoko wangu akasvibawo. Ndati nhasi uno taisa ivhu remusha uno mukati umu. Taisa tsero mukati metswanda. Tati nhasi uno chakawanzika ngachibude pachena. Chese chakawanika kachibude pachena. Mwana naumwe naumwe agara zvakanaka. Yesa pamusoro petishi. Watopedza ere? Iwewo kana uine rako rawakapfumbata uchifunga kuti uri kungwara. Unofa mwanangu. Chenai dai ndibva ndachenawo neniwo nemanja angu. Neni nemhuri yangu tibva tachenawo tese. Aiwa muruka ako mwanangu nemudonzo wangu. Uyo ndewe madhuru wakaagera apa. Uyo ane beuri. Uriwe madhuru wa mwanangu.
Yaiwa pana rakaipa. Handisida kukubata hurombo ayo. Batai. Madaniro ako ari kuita ndeye kuti yowe zangu ndakubata. Batai Sekuru. Aiwa Sekuru Batai ndizo takagara. Ndosaka ndakudana ndaida kukuvunza kuti kuvamwe vese vanoenda kumadhuruwa vachinangwa variko. Wava vemadhuruwa sei vasi kunangwa kana kuri kuvengwa. Chokwadi. Nekuti vanenge vachiita seruvengo kana votaudzwa vanava. Shuwa. Vanoti takavengwa. Tinonyeperwa. Tinopomedzerwa. Asi ini mwera mukanya ndinoti chatiho mucharevera. Kana munda wako uri kuchiro mwanangu ibvo wakwira gata. Nekuti ratoko rakudya. Ukaona ichirehwa newokutanga newepiri newetatu. Handingati unonyeperwa mwanangu. Kunyepa kunoda mumwe chete kwete vaviri. Ndizo? Zvino kana vava kunyepa vava vatatu. Rarawe. Ndinoda kuti ndizomuruke pano. Chovera mwanangu donza ndichicha kuchende pamberi. Bise zvese zvematsimba izvi. Inini ndotanga ndapeta dare rangu. Ndati ndoda vanhu vanoita mujakija vanoimba handizo. Kana mvura ikanga yakunaya mukasaimbira hainyatsonaya. Inoda chamujakajira mvura yauya. Nehanda. Ndoreva pano indire mapepa. Ndoda kuti ndideketere nevana. Asi ndideketa navo vana vangu ine handipeki. Nenge ndakazimirana ndiri. Handizo. Asi ndondipetera ruku. Vana varipeta nambo yandinoitira ndezvinofamba. Ndiye ndazvipeta zvirege kufamba handizo. Muruka imwese uyai mugoimba uko. Goterenyura muri kuita. Kana paina anoti aiwa ini pano handipinde mukati mematare. Ndipinde mbonde. Aiwa, unopinde mbonde.
Changamire. Changamire muno. Ati vanhu vasaimbe ndiani? Oh yeah. Rekuti ndione kuparadza iri motsvaga huni mondicherera kakomba pandinodeurira ropa iri ndakaisa gona ripi ropisa randinenge ndichiitira vanangu mavhudzi ndeavana ava ndinenge ndisingadi kupisa misoro yavo saka ndodira matsimba roparara handizvo ndongokugadzirai hangu ndapedza kuriparadza zvino ndoda pano huni handizvo moisa pamunodziisa motsvaga iyo mafuta echiguruguru ndoenda ndotekera naro rotsva kana zvadaro zvinai mwanangu mune chiyu handizvo here kana pane anorida anonditaudza pane ari kurida here wana kuringa mufananidzo kumusoro pana ane nyoka ngazviende wese waramba kuya pala pakazviteka munodinzwa dareva pano ndikati pane gona rinopetwa kana kuti uku ririko rekumaponyoponyo munodinzwa uku ririko
iko kumbesa mukusunga ririmo mukuyamwa ririmo ngatiroro ndo rinonyinda neanonyinda naro ora ndati ndoda kurimurutsa pano igoripetudzira kunorwisa roga richienda ndo rinokuziva kana uri munamati zvechokwadi tozokuringa handizo usirire kwakwe kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope eroro chamakwere kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira wezo uni ziripwe kanyaro uni kanyamatope kudo arina munda kanyamatope ero arina munda kanyamatope kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira ndi tunamirira kwa maisa uni kanyamatope kanyaro kanyaira madzisa kupi uni dzacho rinochira kupi ndimi munoziva sekuru tirochirepi aiwa ini kana pano ndobvisa mwanangu ina hatina chinoera chekuti ndoda kuzoenda naro kwamutare kunotsvagei handiso munhu anofira paarwarira worwarira kuno unofira kumusha mukana wacho unowana ini ndakureverai ndikati aiwa ina handina wandinoti uyu handizo kana ukakura zvinenge mutumbi wako aiwa ina handirewe zita remunhu ini ndinotora zvauinazvo ndosiya mhuri yakadini yakarohwa nemhepo muchovha wandaona uchipidiguka uchatsitsa mwene vazvo iye anoti ndini yei handina rakaipa vanangu munonzwa rakaipa randoreva asi mazvokuda kucheneruka kudai handizo uyamurapwe ishuwa kanyamatope kanyando kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope kanyaro kanyaira kanyamatope kudo arina munda kanyamatope kanyando kanyaira kanyamatope eroro chamagwere kanyamatope kanyando kanyaira kanyamatope eroro chamagwere kanyamatope kanyando kanyaira kanyamatope ero arina munda kanyamatope kanyando kanyaira kanyamatope mkanya wakanyaira kanyamatope mkanya wanabatsira webero kana wanakwambiwa wanakadzai wanabatsira webero uri ega wakwanairisha andikwazi kuti acha wagombe murisika ebero vaneka gomba vandoda kuti kacheni ndigoisa iri mugotsvaga namasaga nezvimwe zvinokurumidza kuita sei bvira totiza yedu chutsi tichiita mamwe matare kupi iro richiparara kana rapera ndofusira hangu ndoziva kuti wangu ndamufusira handizve asara kuti misodziite sei handina vandareva vanangu iwewe ndiwe mukuru wemushaka iri sabhuku iwe ndiwe vandadana pano mwanangu kuti ugoreva semaonera avaita handizo handiti wauya semhupuriro pane wandabiridzira here ndiani wandabiridzira kana aripo ngaarevese kana kuti ndaenda ndapinda mudzanga yemunhu unoribaira mwanangu uyu ndo wandaa kuda kuti rakabata ritakanuke uchaona kana chinga
Tasununguka. Machinde madhuru ano timariona rekwedu tinotakaidza. Kudya chewapfupi nekureba. Iwo wachizara kumatare kwangu kutsvaga simba. Hey! Ndakutsvaga kuti mwoto wabvira here. Vari kutonakidzwa nekundiona pano. Iri dhishi kana rafa iri. Ndosumudze. Sawira ndiye anosumudza iwe kana uri mwana wepano iwe. Aripo Sawira. Sawira mtawa. Uye zvera ndoda kuti ugoita mwanangu. Wandinzwa. Ugotora masaga nezvigubhu nezvimwe zvinobatsira. Ando azinzwa. Ipo kuno iwe iro chichekese. Vonawo kana maoko. Ndakumbira zichangamire renyu ndigotora musha nemusha. Pindai, cuma pindai. Pindai ya, pindai ya, pindai. Pindai wanangu. Yes, zvinotoda mazuswa osayanga uye kana kuti pindai oreora wanangu kana richinge rawira handiso tosuduruka tondopedzisa ndima dzani mafana wanakomana wana maponyoponyo mukati memisha misana yaoma kuti gwa sekuri bhuku rese unotanga waomeswa musana aiwa bodo moisara munesamo muchenjere kunganduma apa mugochi imhepo mhepo dzekwenyu dzinobva dzasvika pano chakuti iri kuita rose
kukuresa Sekuru. Paranga Sekuru, zasiya. Sekuru kukuresa. Ndinofunga pamusoro ngatigare pasi. Ndinofunga nekuona nekunzwa vane maziso vane nzeve maona zvese zvaitika panapa. Pano zvaitwa chitsotsi here handitika tichidaro chichungotaura kudaro futi ndiri kuti inini ndichiapa handiti zvanzi bluetooth to bluetooth handitika zvinofambidzana handitika tati tichipano takasimuka pa foni yabva yaringa foni ichiringa yaringa kune muzukuru wacho ari apa ari kupi muzukuru wacho uya apa muzaya tinoda kuti zvinhu zvati kutaura panapa hazvisi zvedambe uyu muzukuru wacho ari apa uyu abva afonerwa nasekuru wekutiza pano vaenda kupi kuHarare hazvisiso here afonerwa kudaro abvunzwa nzi chichiri kuitikawo handizvo ini mandatambira foni yacho ndikati unza kuno foni mandatora foni mandataura pasi pasi kuti no Sekuru pane vanhu rega ndibve pane vanhu urikuona iye afunga tautaura nani nemuzukuru wavo ndopa taenda kudaiwo saka taenda kudai tachitsvaga foni inodini inorekodha then tapedza kurekodha kudaro uyu muzukuru wacho ada kuhwandisa nhamba dzasekuru wacho vambonzi pane atizanzi rega ndisechi airtime panzi rega ndise airtime wapa nhamba chaidzo here dzekuisiwa airtime idzo aisa then ngatichiwo network iri kungonetsa asi adaro tazosvika pakubata yesekuru wacho abva abvunza kanzi muchipamba here ndinoda kuti taura zvataurwa nasekuru wavo because anosoda kutaura masoko ataurwa nasekuru wavo tiri apo taura izvo ndoda kuti taura zvataurwa then sekuru wacho bva achiti chi kanzi nasekuru wacho zanzi muchipamba here kanzi vanhu vachipo here kanzi mhuri yacho yese yauya here kanzi iripo kanzi iwe uri kupi kanzi ndabva pane vanhu kanzi kerebu aripo here munhu abvunzwa ndikerebu kanzi atendera dzimba dzese here kanzi chii chabatwa ipapapo kanzi pabatwa nyanga kanzi handizvo zvataura kanzi abudira papi uyu wati zanzi muchikwere abudira mudhishi handizvo zvataura kana pane chandiri kupotsa hanzi mapipi iyo kana pane chandiri kupotsa ka isati aiwa samtasa kabatirwa papi kanzi uku kanzi asi abuda mudhishi vanhu vese vari pano tinoda kupupura zvaitwa pamapipi here kana chii saka uyu wai iwatiza asi wawo kuHarare waakuuya kovhunza zviri kuitika panapa zvamira sei ndo zvaitika panapa audio tatora tinayo mazvita Climax MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Climax MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Climax MTV tinodzifamira. Dojipandora, tete.